dzapera nhamo dzako. Iwe. Nina. Chino takabva kwaana Michelle. Takwana chino. Kwadziko. Si. Mote. Mushe. Nadzoka nhamo idzi. Koma nei. Tadzinzwa ajora muso. Kodoa kungoenda zvake zviri seiko anzani takunda. Takunda rinaro. Anditika. Tobva ndoda kuti mhanyeka panhamo ipapa patiwo ndibate mako. Kwai mukukasira kubva kwanzi. Makasira. Aiwa panidza tombonanganisa zvangu. Adza kuri sekumba. Zviri nani. Anditika. Munenge kugara muri wako mune madhiri. Kumbodhila dzogara dziri busy. Manje machema here sawira wedu. Hande ikatochema sawira mukabva masikati munhu ndo anorara achiridza ngoma. Anorara achiridza ngoma muchimbo. Ndararako. Kwebva ndakamira anzana ana tete vacho ku UK anzi. Vanga vachiuya chichichi. Saka vasvika kuseni ku. Asi body yauya zvayo. Body yawe. Inga zvayo. Vanga wane here vanga varipo here papolisi. Vanga wane polisi here. Vana but vanga nehama dziri kunzika. Saka makovina. Asi vatozotsvagirwa zvimakoviri zvokungoti. Vari kwazokomerwa. Kana. Munhu anoda polisi. Tatovacha nemarika. Saka hanzi vanga vakatumira mari kudhara. Vaitoziva kuti mukomana ane matambiro aakuita. Iwe dho iri uri kufunga zvandiri kufunga. Iri dho iri nderipi? Iri ari ndabatira mukomana. Kubatira mukomana amadhiri apiwa anoitwa pafuneral. This one irufi yekofini. Isi yekofini. Mukomana taura ndere kofini here. Ndirajoramu iye. Kozi anga ane chikwereti changu kamukomana. Wati? Anga ane chikwereti changu ada kubata dhoiro. tatone challenge. Kozi anatete yacho ku UK vangosvika hanzi hatina mari. Saka hai papa. Right. Wati? Saka iudzo tikwenda kunhamo tikuona munhu akatarisa mudenga izvezvi. Munhu watukana unaona akatarisa mudenga ndozvauri kutaura. Iwe waba musoro wekofi. Vaisa mazambi. Washama. Unhu iwo, unhu. Haunzo kunyara. Munanga $15 yangu. $15? Iwo usatipengera. Titoramba kubhadhara kumani. Titoramba kubhadhara saka nendofira. Saka unobvisa munhu kofini. Unobvisa dhoo rekofini remunhu. This one is a mental case. Mental case. Are you mentally challenged? You need rehab. Rehab kuita semuna. Esamari. No matter what. Munhu afa. Iwe mari yotegonoita mudema handiti. Topanana. Tokupa mari. Mambo ndipa mari mwezi wewe. $50? Hama dzacho chedza toza ndipa $15 iyo. Apa indobhadhara rende $10. Saka kuti totakatarisa mudenga izvi. Usandipase hasha. Aupenge. Ndobhadhara rende $10. Imwe yacho 5 ndokwanza toisa hafu yemuna machi. Aupenge iwe. Wazvinzwa? Aupenge. Yemuna April. Ndisandambona zvakadai. Aya ndo mashure aya. Mashure echiku. Mashure aya. Aizaya kani. Ndokubatira chini ndibate kofini nini? Uda ndibate kofini nini? Iwe. Musuya futi wakabapfu bhutsi dzemunhu iwe. Iwewe nezvituna iwewe. Ndikukudza. Aiwa usamudedze. Iwe enda kune bhokisi rako. Isirega teno nobata maoko. Utori pandemic iwewe. Aiwa. Iwe enda nebhokisi rako. Iwewe nezvituna. Iwe shamari wewe. Iwe tinonetsana izvezvi. Aiwa. Aiwa, iwe shamari wewe. Famba wakadai. Famba wega. Ini handidi kuguma bhokisi iro. Ndautengesera mudhara mupofu. Ndianomada ari kurwara. Saka uda mutengesera dhoo rekofini. Wakuziva vanhu marwariro avo manje wakuvatarira nguva yekuti apa pakuda kuti pachitengwa kofini. Iwe zvaunotaura unozviwanepi iwewe? Uchakanganisa dunhu iwe. Ane era ndofa mvura isiri kunaya. Uchakanganisa dunhu. Uchatukisa dunhu iwe. Ndosaka musinganaye mvura muno. Tichanokumhangarira. Ndikutokuudza nyaya dzauti kuna takuda kuti chifu wachipindira manje panyaya idzi. Ita chifu. Hau respect mutemo iwe. Unomunzwa muromo wake. Unongona nekupfeka kwa chemari wanisingazvitse moto mumusoro. Pane zvekuti uyu ngomana akurwara. Pane one tambo like isiri kuchitsa moto mumusoro. Pfungwa dzake dzine padzisinde kutacha. Kusheka. Ndikumuona. Load shedding mumusoro imomo. Munhu akatore kofini yako mari. Ukaenda kupi? Iwe kewe. Aparuda kufamba nedzi kuti zvinzi. Sandi tobata maoko. Idzo nhamo dzacho. Dzawandisa.
dzawandisa muri kufiwa munhu Pati munhu ngaangopa munhu mari yake. $15 izvo zvaakatarisa mudenga kudai. Izvo zvaari kuona makora. Iyo imbavha ikwere advantage. Yakutora advantage kamubavha. Yakutoba. But hama dzese dzese.